Mangwanani. Right, ndadzinganisawo Honda Fit makuseni yanga isina maplates. Ndaona vakadzi 2 yanga yarobha vakadzi 2 vaenda kuMbare ikavatorera mafoni. Honda Fit iyi ndaidzinganisa kubva nayo kuWaterfalls kupinda muMbare mese, hapana patasiya mastreets ese tichidzinganisana chete. Ini ndanga ndine new shape, iyo G6 iri kumashure, saka ndanga ndakaitsika zvokuitsika but ndandisina option, saka yazosvika pakurovera pamuti yaskwevha yabuda mutamu yaputika tai yobva yaskwevha yobva yanorovera pamuti patrade center. Saka kana pane munhu akaziva akarobhewa kualong Beatrice Road neHonda Fit iyoyo bhozi vazotaura kuti taingorobhera ipapa paarea ipapa. Saka kana pane munhu unoziva akarobhewa mafoni ngaende paWaterfalls. Vanga vane mafoni akawandisa, mapesa akawandisa nebhutsu dzakawandisa. Saka munhu anongonozvitsvagira zvinhu zvake paWaterfalls police. Saka vazotorwa vakaenda kuchipatara because vakuwara kwete zvekutamba. Because vese varovera hapana kaita chance yekubuda, vese varovera zvokurovera zviya varwadziwa. Saka anenge ane anything anoenda paWaterfalls police apo. Honda Fit yaichinjwa maplates because ine maplates akawanda, yaita zvokutorobha. Saka umwe wacho anga achiri kutaura ndiye anga achitsanangura kuti tairobhera along Beatrice Road. Saka kana pane vanoziva akarobhewa nemota yealong ngaaende ipapo paWaterfalls police anonowana zvinhu zvake because mafoni anga akawandisa, mapesa akawandisa, zvinhu zvakawandisa, hembe dzabhutsu zvakawandisa. Vaipinza vanhu zvokuti vanhu vandatakura vanga vabvisirwa hembe dzese, vanga vasina hembe. Saka ndavapinza mumota tikatanga kudzinganisa mota yekusvika ita accident.